ndazvihwa mukoma Matthias asi changovatengerawo zvakachipa. Uzi vanhu vakuru havana basa nezvinhu zvinodhura sha. Sha. Tichavatengera zvinodhura kana vafa. Pasi kofini papa. Ya, tinyatsotenga kofini remari. Repamusoro rinodhura. Ya. Ndo zvatichaita izvozvo. Ya, ndazvihwa mukoma Matthias. Saka imi muchindiudzai muri kuti ndivatengere chii kuti vafare. Ukangovatengera chichari moyo wavo unofara. Oh, ko chimwe chifuti chekuti ndivatengere. Ukangovatengera gumbeze moyo wavo unofara. Saka izvozvo chete here naye mukoma Matthias. Jasiro kweshangu moyo wavo unofara. Dzokoretiwe mati jasi chii? Jasiro kweshangu moyo wavo unofara. Okay, ndazviwa asi pane zvese zvamataura apo ndona kuti ndikatotengera hangu mufundisi. Zvakanaka. Zvakanaka futi ndikatengera mufundisi. Kwete kuita mbiri kumaguta. Mukoma Matthias, mbiri yechii baba? Mbiri yei? Yekupa fundisi mai vachifamba vakashama. Okay, mukoma Matthias ndazviwa. But ndambotanga ndapedza kupledger zvinhu zvandoda kubvisa kuchechi kuti ndipe mufundisi. Mafuta, grocery nechichi zvakasiyana siyana. Zvabereki tozozviona late. Kwete kuita mbiri kumaguta. Yekupa fundisi mai vachiseva nemunjonjo kumusha. Asi mbondiudzai mukoma Matthias, muda kumbozama kuti ndite sei chaiko chaiko. Uvatengete vakakurera Mwari vachakomborera. Mati. Uvatengete vakakurera Mwari vachakomborera. Magona mukoma Matthias. Thank you nedzidziso. Sure abereki vanoda kuchengetwa zvishuwa.